Timu yangu ndepi mukuita sei tadzoka zvakare tiri kupisa naskimbo basa tapira pane zviri kupisa ka timu yangu mungobayo pacha subscribe chi kuti musasare pane ichi pane zvikuitika zviri kupisa then satapira myedu ka dombo simbisa joke chaka seke yawo kuchava nemushonga we corona kuti pa next episode tichachipusa products chi awe masina awe mushonga we corona chichiyo wachaura kuti zvinofamba sei so this stage pina panyedu pane yanetsa pa internet yapo yasichana na Olinda vanhu vai vatanga zvakare Stana zvoita video yake yasharo chanzi Olinda anakana sente ari kuzora varume aswadzo chanorwara chipa ndinana uzvaona zvichaura bozo umbo wacho chi nenawo nezvinge zvinhu zvakadziwa vachitaura vega rimwe dollar manatenga matambla exact chataura nezvako unovharirwa vanhu neBBL serious kana uri England aufana kuvharirwa nezvinhu zvakapusa pamwe ari kuZimbabwe vasingazivi chichiitika kuti vanhu vari kupawa maloni ka ndo vanovharirika waruna chidaisa uri muZimbabwe you are a hero uchimonya Jaguar unongo vatenga cash uri hero shamasi kana vanapuwa mabounce back loan woda ukuvhairirai ngani natenga moto handi ndo vanhu vanobudisa mari dzisingabudise ka cash receipt yerenji istobudisa cash receipt yemota dzedu dzema 2 wides asi ndeyangu passport Mzavharirwa zvinhu zvakapusa imi nonzwa mwana itanzi role model unoita role model munhu anorwara asanorara nevarume asingavaudze ndo marole model enyu ndazvishaya kana ro marole model kana zvo zvamuda kukurudzira vanhu kuti vaite ka chinitaurirai hakuna zvinhu zvakadaro manje edinezvika yanga ichitotaura yayaka ndatopa position chayo kuti kana da mashoko for mashoko takushimataura tabva pepe zvainzi no Stana respect your ngirikini do not speak but apasisina so now we shall speak we shall go toe to toe blow for blow kujenje chako chaiko wakatengesa boots iwa usati wabhadhara mari iri kudiwa bhadhara zvikwereti aubhadhare tikatanga kutaura kuti vanhu vezvikwereti zvausina kubhadhara vanganika tizvipedze boots dzawakatora kujenje dzawakatengerwa watanga kubhaisa vanhu uchiti boots dzakaita sei hauna kudzibhadhara bhadhara sha mari kutodiwa mari inotogara ichitotaurwa kunzi mari dzedu iri kudiwa bhadhara shamari usabhaisa vanhu uchitanga zvonzi hameno mazavakatira wakaita muupenyu hwangu shamari dzoka futi nemarisits ako now we want to start talking about it dzoka nemarisits ako vanhu vaona kuti waibhadhara chii ne kana waibhadhara nyengo kawakaiwana kasa uri kukomplain chii ne ndakagoma office unoregister kana imwe marriage H5 unza ambe makuda business here mukuita sei Stana mana zvapera zvazvodanzi Stana usataure chichi ndapa level roti ndaroda tundu wangu chigrind changu chile chingomhanya zvacho pa side marecords tichita zvedu chinakirwa nawo akunakirwa nawo weziya ena munobvunza munobvunza Zindia kuti wabhadhara here mari dzebhutsu mauser ipostwa chinzi red bottoms mubvunzei kuti ena mubhadhara Zindia wambo here mari yake ngamupe kana achizvita mbinga bhadhara zvikwereti indine chikwereti chana handina chikwereti chandinacho mulife handina rimwe dollar